Zvandinoita ndino tengesa ma seeds. Ndiri agropreneur. Ndichita zvakare poultry, chengeta huku dzema broilers. Tinoti tikaona a farmer anenge achida seed, contact ne easy seeds, then wotipa ma seeds topa farmer. Izvi takazvitanga ndofunga 2 months. After taita a visit ku Acturas ku poultry ndofunga ndane 9 months ndichingochengeta huku ndopandakatangawo tanga muna April ndopandakatangawo kuchengeta huku dzishomawo dzandaingokwanisawo. Then from easy seeds patakaita that workshop ne OA yakandibatsira kuti patanga tichigumira isusu inini pakuti zvinhu zvandoita it was for family consumption zvongoti mhuri idye irarame. But patakaenda pama workshop neoye ndakaona kuti ndinogona kutoita something ndichishandisa small land yatinayo like zvinoitwa neeasy seeds vanoplanta maseeds avo matrays then vachitotengesa. Saka ndakatoona kuti even though ndinokwanisa kutoita kutoita something. Saka takabva kui seeds ndopandakatangawo kuti ko ndikarimawo something pandarima macarrot, beetroot, watermelon ndichingoti ndione kuti ndikada kupinda muproject yekuti ndirime ndinokwanisa kusvika pati. Saka ndikatoona kuti ndichitengesa maseeds ndokwanisa kuti kumarima kumaseeds tinodeliver paarea yaunenge uri. Before lockdown taita madeliveries but due to lockdown tinotsvaga imwe way yekuti tipe efarmer aseed rake raanenge achida. Saka izvezvi hatisati tane shop yatingati munotibata pashop yakati asi tiri pamurehwa senda. Mukabata panhamba dzedu 0775 745 513 apa munokwanisa kutibata zvakare pawhatsapp panhamba idzodzi dziri pawhatsapp.